citizens, ahoy! Ahoy, my citizens, ahoy! Chibva Mnangagwa, Chibva! Nati Chibva Mnangagwa, Chibva! Ndakamira pano ndiri pitwa chiya kuZINASU yaneta. Hatina kukanganwa kuti muna 2007 panana baba vedu vakamba paSaf Zimbabwe. Hatina kukanganwa kuti muna 10 years ago itaizambara hatisati taziva kuti akafa here kana kuti akatsakatika kana kuti vachiri vakamubata. Hatina kukanganwa samadzimai kuti kugenocide yekubulawayo they were not accounted for. Takadati viva mucitizen viva. Shibunze wakagara ipapo kuti why are you still silent? Wasuripi. Wasuripi. Nekuti wasuwa ndinoziva ainaizira kuti mutapa enda unotunamira hondo mutamu wasuwa ndaiziva ainogara kuti wasu hajairira hunde wasu haana moyo. Saka zvibvunze wakagara ipapo uri mudzimai kuti ngeni uchiri wakanyarara sinzi yamwana wako ichisvika pa119,000 and something iwe uchitambira 20,000. Ndauya kunokudzai kuti we have not forgotten the objections on which ZINASU was built. We have not forgotten the foundations on which ZINASU was built. Mr. Nelson Chamisa, the eminent honorable, the blessed and behold the new, came from ZINASU, and today as the devastated, disintegrated and broken youth, we have come to support the only government, the only sensitive government which was put on our watch, who will not abduct us, who will not violate our rights, who will not kill us, but who will come to the desk and hear our pleas. Saka zvibvunze iwe kuti kuti ngeni uchiri wakanyarara paugere ipapo. It is not a secret that this state has become the most civilized civilization, and it has become peripheral to the dictatorship, most ruthless government and regime. Only you can bring that change. Saka kuna muri mai vakagara kumaterasi ikoko kana muri kuti mwana wenyu muri kumutsura muchitusaita zvemusangano zive kuti pari kuenda kuchikora haasi kuenda kulecture ari kunoita zvechange. Saka pamuri kunyarara musingabvunze kuti dzamara uripi mangwana zviri kwanye nekuti mwana wenyu aneta. Ahoy mucitizeni, ahoy! Ndauya ndakamira pano sepitchkoti inopisa, ndauya ndakamira pano semuyuthi, ndakamirira mudzimai, ndakamirira mwanasikana wese. I stand for the largest constituency in Zimbabwe, which is dominated by the females, and I say, come 2023, kana tichinge tavhota, hatisikusiya vhoteni paballot, tikurarama kusvikira yaveremba, hatisikumira zeki nekuti taakuzwisisa kuti zeki inokonaidzira marizoti despite the strategy that has been used, whether it has been brutality, whether it has been violence, whether it has been fairness. Therefore, mudzimai wese, muyuthi wese, gore rinouya, haisi mhosva kumirira vhoti yako paballot kusvikira yaveremba. Usiku hwese tichaita zvakaitwa kuMalawi, tichadzikisa regime inouraya, tichadzikisa mondi. Saka ndati Chibva Mnangagwa, Chibva! Ndati Chibva Mnangagwa, Chibva! Chibva Mnangagwa, Chibva! Zvibvunze vakagara ipapo kuti ngeni nhai wasu usiri kubvunza mwana wako kuti ngeni usiri kunoita zvechange mazvita. Not enough. Message,